Baba Maro vakanga vakarora mugunda kwa mapunga vanoti iwo mumusha mavo vamusina kumira zvakanaka nekushaika kwakaita mukadzi wavo akanga anoti mugunda kwa mapunga. Nyaya iyi pakugumagana kwayakaita naBaba Maro ndichaita zvekuerenga maminitsi avakatipa pakati pamusoro ndakuerenga zvakanyora musi wa7 April 2024. Baba Maro vanoti pane nyaya iri kunetsa yemwana wangu yakaitika muna December 2023. Vanoti ndakanga ndine mwana wangu tiri pamba tabva kuchata. Mwana wangu mukomana anonzi Obvious. Ndakamukumbira kuti abatidze moto mumba. Mwana haana kuramba, akabvuma kuti abatidze moto mumba. Asi chakazondishanda ndekuti panzvimbo pekuti abatidze moto abike raisi sekutaurirana kwatakanga taita, mwana akaenda kundotora petrol ibva atungidza imba. Atungidza imba akabuda mumba achitiza akaenda musango. Ndakasara ndichibatsirana nana Jekanyika kuti tidzime moto iwowo. Akazoteerwa mwana akaonekwa kuti akanga akuzvisungirira musango imomo. Akazobatsirwa nana Mapunya Jekanyika. Achichema kudaro takamubvunza kuti yinda uri kudaro, akati ndoda kuenda kuna mai vako. Mai vatatu vakanga vafa vaya ndokwakanga achiti ndoda kuenda. Saka Baba Maro akazofonera mukoma wavo ari paBharadhi kuti vabatsirane panyaya. Mukufamba kwavakaita kuti vanzwe kuti chii chabva chaita kuti mwana ade kuzviuraya, ndipo pavakazwa kuti aiwa nyamufa, aiwa mukadzi wavo haana kufa zvakanaka, ane chigumbu nekufa kwaakaita. Chigumbu chake chiri kumurume wake. Baba Maro vakazosimuka ndokuenda kuna ana tezvara vavo, kwavakasvika vakabvisa dhora rekutaura kuti ndauya pano ndine nyaya yandinayo pano. Mwana wangu mukomana muzukuru wenyu haasi kunzwa zvakanaka, asi nyaya yacho ndeyemhepo. Mhepo dziri kubva kupi? Kuna mai. Vari kuti havana kufa zvakanaka. Saka ndaida kuti ana baba mundibatsirewo. Zvakadaro ana baba vakabvumirana naye kuti tozogadzirisa pamwe chete. Vakapanana date remusi wa6 April. Asi nemusi wa6 April Maro haana kuzodzokera kuna ana Mapunga. Akabva ati apa ndofunga ndatokonya maziso ana tezvara. Regedzai ndiende ndinobombera kupi kwaMambo Saurombe. April 2023. 2024. Maro auya nenyaya yake kwaMambo Saurombe yakazobva yazopinzwa muno mudare kwaMambo Saurombe. Saka dare rakazobva rapagadzira kuti aiwa ndokunonzi kubombera kunoita munhu. Zvisinei Maro abvuma kuti zveshuwa pane kakukanganisira kaakanga aitira nemukadzi wake, akanzi abvise nemhuri yekwaMapunga yakamuti vaidzoda mombe, mhoni mwana. Kana tichiti mhoni mwana pachindau pedu tinenge tichiti 150 yusa ndiwo mhou, 50 yusa ndiwo mwana. Saka ndiwo muripo wakazopuhwa ana Mapunga nemukwambo wavo pakukanganisika kwakanga kwaita kubvuma kwakanga aita kuti mwana wenyu akafanira kuita kwangu. Asi zvakadaro dare rakati kuti mhepo iyoyo izopera, paidawo kuti zvionekwe zveshuwa kuti imhepo yemukadzi here kana kuti pane zvimwe zviri kunetsa. Saka Baba Maro vakazokumbirwa nedare kuti vatsvage mari yekuti vazodzoka kudare raMambo Saurombe kuitira kuti mambo azokwanisa kutsvaga nyamusoro kana kuti muprofita wekuti mhepo iyoyo iri kunetsa mwana waMarwa ibatwe, uyezve nyamufa ataure kuti chanetsa chii, zvese zvinobuda pachena kuti pave nekugadzirisika pakunoita. Musi wa5 May Baba Marwa nemhuri yekwaMapunga vakadzokazve mudare rekwaMambo Saurombe. Baba Marwa vakauya $70 US pakubhadhara nyaya yebanga iya yatambotaura kuti yakanga yachaitwa nemhuri yekwaMapunga. Pa $70 ipapo takazobvisa $10
kuti baba Margo wakanga wati munopei kutsvaga mari ikasara ine $60 zvinoreva kuti pachikwereti chekwamapunga baba Margo wakanga wasarwa pane $140. Danho rakazenge rabvumirana nazvo kuti sezvo iyi chiri kwacho nyaya yemumusha mamamaitira munokwanisa kutsvaga mari iyoyowopa ana tezvara wako, asi yekufamba inotoitwa nedare namama. Saka baba Margo wakazotiwo wakanga watsvaga mari 140 yakanga yasara ikatambidzwa kunana baba Murambo kana baba Murambo. Unobada kuti gosikane ndizvo ndiye ere mwana wedu uri kunesa kumhatso kwako, ndiwe ere wakamukanganisa mwana wedu. Wakatenda akatiwo ndimwe ndakakanganisa mwana wedu ndobva akabvise banga iro ramazoti $200 banga iro wakatenda ipapo. Saka chotoro kuchiiswa ngechekuchiti tochidanya musoro unobate mwana wedu kuti zvokuti ndiwe ere iwewe. Kubvumirana zvinhu zvenyu zvacho ini mugwasha Mugwasha ndiri baba yemwana. Mugwasha muri kubvumirana ere izvozvo? Tingati kuungano kudai kubvumirana. Dai muri kubvumirana musiri pana. Kuuya kuungana kwamaita ndewekuti paitwe kubvumirana. Dai muri kubvumirana zvinhu zvenyu makatoita kaizvo. Saka mugwasha iwewe urikubvumirana ere nezviri kuda wana baba kuti mufambe nenyaya yekufa kwemudzimai wako? Ndinobvumirana nazvo, ndiri kuti tifambe ndizwe fire raakaita. Mati Zvakaita namusuzviziva here? zvakaitika ndaiziva kuti wakarwara, kurwara wakarwara, asi zvekuzoti inini ndiri mukati mazvo ndo zvandiri kuti iye nyamufa abuda ataure kuti uri mukati ndiani? ndo zvakanga zviri tauri. Zvataura zvinhu zvomabhawa akauya aita kuti iwewe uri mukadzi mukufa mwana iwewe wati iwo mudzimai wako wakarwara, asi iwo waakunzi iwo mukurwara wake urimo nani? Nobve ndati pari kuti tiri tifambe tizwe kuti chii chakakonzera kuti asvike pakudaro. Sangana nomubvunzo iwo ari kuti iwewe une nyaya iwo mukufa kwemwana ndotoda kuti ndifambe ndiani? Ndavatezvara here kana kuti iwo mukufamba kwawakazviitira wega ndiwe wakaona kuti mukadzi ari bhozi apandisikuda kuswera kufamba izvo zvacho uruziva zvawakaita bhozi nyaya yekufamba irikutaurwa kuda kutsvaga itsvage kuti iresearch inoda kuti vaizvo iwo zvakaitika urikuzviziva ende vanhu vari kuuya vachikutaura kuti iwo zvakaitika zvichibva zvakubata uri kuzviziva ndozvatokuti ngatisapedza nguva tichitendera kuti toda kuzoenda kuozwa zvakati zvakati. Ari kukutaurirana ari kukutaura kuti iwewe uri mukubata basa pakufa kwemwana wayo pakati uri kuzviziva zvese izvizvi. Ngatisazvitsvagawo n'anga kabhozi n'anga kamunhu wakangofanana nesusu tikataurana chokwadi honai kwamabva muchibhadharisana muchibhadhara ndizvo mamirira baba kubva mangopedza bhozi kuuya kunoguka pane zvisina kumira ndatisanjengana time iwo ndati ana baba ari kuti toda kuti tifambe nenyaya yekufa kwemwana wedu zvakati ari kuti tidi kuzwa mhepo ndiwe urikuda here kana ndana baba zviri kudini zvakamira sei? Inini ndiri kuda kuti tifambe tese tizwe kuti chii chakaitika kumwana wavo, mafire akaita. ikuda kwako here? Inini hakusi kuda kwangu, asi inini ndakaendawo mune zvakaitika pamba pangu ndo pandakafamba pakatsve mhaso musi wa 25 December. imba dzogara dzichitsvara ndabva kundatonemba ndekutsvaka zvine ine nyaya iripo ndo matangire zvakaita
pakutsvakwa kaitemba ndakatanga kuita tsvakiridzo kuti chii chiri chakonzeresa urutsvaka zvemumba mavo ndichitsvaka zvemumba vawanzwa kuti ndopendakazwa kuti nyaya iripo mukadzi wako une chigumbu newewo akakutaurira muprofiti hanzi chii hazi mukadzi wako wakafa zvisina kumire zvakanaka muprofita handisi usaenda wamaprofita yafeki nini maproblems angu aindinesa ndakaenda panomuprofita haana kutora 10 minutes akabva atokutaura kuti nhingi ndiyo urikuda mari yake yawakamutorera ukarekera kudzosoka nyiko ndichazoda ichocho ukamupa mari yake munhu iyeye namupa munhu yamari yake munyaya ndikazvira iwe muprofita wakaukaii inini ndo zvaakanditaurira kuti zviro hazvina kumire zvakanaka munomutotaura kana zvomubhedhu zvini hatisiba zviro ndo zvandakataurirwa kuti iwewe mudzimai wako wakashayika une chigumbu newe newe zvekuti nekwenda kwenguva uchazobate chipeneti kuripira ana sekuru zvakare ini ndo zvandakasimuka ndichienda kwana sekuru mati handina kuripa waenda zvekuona vana sekuru iwewe muprofita ariwe bhozi ndokwetuda kuenda uriyo zvakaita sei chakaitika kwenda 2018 right imimi vazvaita sei mwana wenyu afa 2018 chii chakaita arikutaura ndiani titi muri ana tezvaranesega ipapo taura anotaura anoti toda kuti zvetinotaura munomudana toda kutaura zvezvinonyoreka tisati zazazita hazvinyoreki kana anyoreki taura chii makanzwa kuti chii ashayika pakuresearch isso será hapana kutaka research makaregereri sana baba because chivanhu chedu isusu muri kuona uyu mukwasha maakutopindwa nemukwasha manje hamudaro mamurara baba mungada apapa hameno munenge zvekuiti uyu amadungadzi afa imimi ari kuti ngaacha akabva afamba imimi nyaya yekuti uyu mungwasha wainyu imba yake yakatsva nekuti mwana muzukuru wenyu arikurwara ava vakazouya automatically makatozona kuti kufa kwemwana wenyu pane zvirudii zviri kuitika saka sana baba munogara kutaura pamusoro yamarisa namuro hangu zvinonyoreka tinoti kurwara kwakaite hanzvadzi yangu akarwara kwenguva yakati rebei aibhulidha ndobva ndaenda naye kumadzichiremba uchiona inozokenza tichibva tadzoka ichibva yakangoitwe zvayakaitwa haina kuunzikana pakuchimboite kufambira sekutoti munhu unonga irwara unofanira kuimuke wakanga aine full time naye hanzvadzi 18 tikaenda zvipinge tikambofambawo zvinhu zvichikuru ndobatsirika sevanhu venhamo zvichotadza kune mune zvakanaka asi ndiri kufamba ine hanzvadzi yangu yakanditaurira pakutanga achiti inini upenyu hwangu ndikuona kuite kushoma chikonzero chiri kundirwadza inini chirwere chiripo asi chirwere chokonzerwa murume wangu wakaenda kunanana namakoti mukadzi wehanzvadzi anowa mukoma wangu inini ndowaidanana namukwasha ari kudana ikokoko mukadzi vairatidza kuti afanira ane ndiko zvakanyanya naatete apa ari kumutsvenga atete achabira achisangana nemurume nemukwasha achiyomubikira futi atete zvichidaro ndozviripo akati saka inini kana ndichinge ndafa chobade chizere ngechekuti musatsvake zvakanyowanda asi chikonzo chati inini ndichatoka mundiuraya murume wangu ndiwo andiuraya ari kuda kutore mukadzi wamukoma wangu hanzvadzi yangu
Nakuna. Zamarashwa hanzvadzi yangu yakashaka 2020 ndinita kuna nditori naye kupeta kwese kubata mafamaziso ndita kaita Inini pemakafamba nehanzvadzi nzitaurirwa zvese uyu akangari mupasha wangu uyu wakanga aita fanika akakurama akatondiramwire mukadzi wake mwana wenyu akashayikira akashayika kuchipinda kwa masekuru wakanga arimusiya kwenyu kubva atofira kumushapa asi achisitaura zvinhu izvozvozvo ataura zvinhu izvozvozvo asati afa mukwasha makamuona here mupasha mamwe macho masoko acho aitaurika mupasha aripo titesi achizvizwira sire muruda kuenda kudiwo mukwasha muruda kufambe kobvunza chii uri maugaro yamukadzi wako so nyaya yekutaura kwako pane zvaunopokana nazvo ya ndaida kuti pindure mira mapedza here ndandishukuenzaizvo saka mupasha uyu ndakamboti nditsane naye musi washaika hanzvadzi ndakamboti nditsane naye ndichiti mupasha uri kutondera here wakanditi imi tezvara makumbire kuhanzvadzi yenyu kurapisa kana sinzi imi tezvara maakuti kwazipibatsirewo ngemari mupasha ini mari yangu yandiri yapera taendo kuchatsvaga mari handisina because ndiri kutorekera hanzvadzi maakukumbire mari sei ndechidaro inini pendakabva kumba kwangu ndiine mwana ndakasvike pamba pavo zvishua ndikataura ndikati nasekuru ndauya pano andangosvika kwasekuru sekuru ndauya pano ndine nyaya yekunetsa akati inyaya yenyu ndobva ndandoti tsanangure ndiri pamba pavo akati no ngatiende kwani pamukomo ndopaunotsanangurira takasimuka nemukomana wangu ndiye ndinotsanangura pendakade kutsanangura pekutanga pendakasvike pamba pasekuru vakanditi panapa apaiti ini ndiri tachienda kuyakuya ndosvika ndikati sekuru ndauya pano mwana wanyu onini ndine mwana wakapise mhazo zvapise mhazo isu tafamba petafamba zvazobai iwewe urutsanangura rufu rwaiti kumashure pakurwara kwemidzimai mukwasha wako iwe mukwasha iwe mukadzi wako iwe akarwara uinaye ndobva wakaendesa vana tezvara handina kutanga kuendesa vana wakapedzisira kwasha mudzimai wangu kupedzisira kwasha wakaita sei mudzimai wangu akarwara akaendaika arwara ndiinaye takafamba kusanganisa naivo sekuru ndikude kutsanangurawo kutsika maaitsika takafamba akauya naye kwamutare ini ndandiri kubvumba tikaonekwaona iwe chenda bvazo nditi tichibatsirana waibatsira vanhu pachibhuzi arikutonota ndo zvandiri kutaura kuti mumwe macho ndopetiri kuti pamwe pacho handizvo kubva azonditi ankwasha payapayanika hapaiti tadini tambosimudza kuti tiende kodini amboende kowedzerwe ropa ndokubva kwatakaita uyu mukomana uyu wanga ine motokari yanga idani ndobva ndaitengere tai yanga isina tai ndoitengere tai kwakuende kuchipatara tasvika kuchipatara ndopakazwi condition ine mudzimai wenyuwa haichaiti tatikoti chese pachimanimani obva ati unode kuti aendepi kuri nyore ngekuti kune kwakawandire hama dzenyu niyepi ndomubvunzo akabvunza zvikazwi chipingi echibva ati alright saka takukurifeyai kwendepiti tatasvi pamutambara zvikazwi alright hemati kwakawandira hama dzenyu chipingi ngatiendei chipingi ndopakubva kwatakaita pachimanimani kwende chipingi inini ndandiri tikanogara takati ndikufunga zviruma
ukazoite kutera andimwi mambo zvendiri kutaura panapa takaenda chipinge tikaenda nemotokari anatezvara arikutaura kuti uyu mwana wavo akataura kuti inini ndikafamba napa murume wangu panyaya yavo yemakunakuna naambuya nekudai nekudai ndezvokunyeva aizozvo handizvisi handina kutsanangurirwe nyaya dzakadaro ndosaka ndikutini navo kuti zvive ndaine chikoro Amuna maminutes. izvara munoma zvourodai ungadai wakatoita wakatotadza kuita zvouroda toda kubatsira masaaaona kuti kubatsira nenzira inenge iri nyoreka haubatsirike kati tinogona kusunga mabauta wozwa unzwa udari Patakapinda mudare musi wa 7 April makataura nemi kuti ndakafamba makawanda kusvikira ndazwa kuti ndiende kwana Tezvara. Nyaya iyi yekupika migodi miiri aiwa handisi kuda kuite mapenzi nyaya ndiri kuramba ndingeyekuti izvoni handiti mazwa kuti pane nyaya yekuti kwaini hauna kuenda hautauri nyaya dzavo iwo ndausangana nedzene ndati nyaya yekuti iyoyo vakanga vachidanana naambuya zvikazodini mukadzi wavo achitaura nababa kuti ndo zviro zviri kuita kuti ndiroreine iwo hauzozviita here izvozvi ndozviri kutaura kuti ini pendakataurwa kuti migodi miiri wakazviramba futi handina togona ita togona kuisiya nyaya ana baba moenda mogara umba kwani munhu une mudumbu ndiye unotogoda kuti tikusai muri kufunga kuti tawe tine zvimwe zvinhu zvokuita zvetinenge tasiya ndautaura kuti munomwa muchibva uko munoti tiri kuenda kudani kunotongwa panapa hatitonge tinoenzanisa saka ndikuti ihospital yatakakuvhurirai chipatara dhokita wacho aripo manesi tinazvo takakwana muno imi ndimuri kurwara pakati penyu pana ane zvisina kumira musha muruda kuya toda kubatanidza iwo unless kuti uriwo kufa kwakaita mukadzi wako tomhamatosiyana tobva takurambanisai panapa but hapana unozogogodza toro ndonyatodoka iwo usada kuti taura zvoruda iwozoenda wakatoenda n'anga dzese wakapedzisira wadudzinga uchendotirwa wakauraya mukadzi wako une nyaya yako ana sekuru anozviziva iwo wacho unozviziva maminetsi ari muno ari kutaura zvinezvo saka iwo unoda kuti tirambe tichiita dare rako chete pakuita sei aiwa hakusi kuite dare rangu mutambe uri kuramba zvinhu zvawakabvuma gore rapera uri kuramba zvinhu zvakaiwa saka hausi kuda kubatsirika saka urudeiwo ore ndititaura urumbodei pana ini zvana ndichida tichizwamambo chititaura mundibatsire kuti mudzimai wangu abatwe ataufirira unobatsirwa ndee chamwari problemu iri kunetsa nemukadzi wako pane ari kunetswa nemukadzi wake iri muno iwe anhu isi auyaka toda kukubatsira mira timbozwa vasimudza pamusoro changamiri yes inyaya dzakuti munotaura zita renyu ndintoizwa ndiri kushupika nemakore aataura kuti ari kuma-62 years ndo makore avo chaivo chaivo kana kuti haasi kuti tisangaende panyaya ndiwo chacho tikatarisa urwere rwakasvike pari tichide kundoapa hedu mubvunzo wekutanga mudoko tisati aende kwese kwedu kuti asvikone paakatore mukadzi wavo achimusikana wairware kenza here echisimuke kuenda naye kumba kwavo wanga asikarwari
makasikarwa echibva aende korware kenza mumaoko enyu ndizvozvo mukaona ana baba ngeurwere hwake hwanetsepe mwiri ndizvo right techitarisa isusu urwere hwakazosvika ana baba anomboti hwabve kumba kwawo here mubvunzo ndiri kubvunza bicha hwabve kumba kwawo here kana kuti urwere hwabve kumba kwenyu tisati aende panyaya chaiyo wabve kumba kwedu hwabve kumba warwarira saka muri kushupa nechini anatezva muri kurirei pachangamire pano mechishupana mautonetsana futi nachangamire zviro zvakaite mukadzi wenyu mukunga asikarwariba ari kumba kwawo mukamutora akarwarire pamba pane zviri kubuda hama dziri pane zviri kubuda zviri kutobuda futi kuzi maingopinde muna mbuya pamushaiyo hatingaziye pakagadzire urwere mukadzi wenyu ari kurwara adai muri umwe zvino mukadai matobvume nyaya yekungoti muno mumwe mauya makatosununguka wakutaura ndaikumbira angu kuti ana tezvara achitaure zvaari kuda ndawayachangamire ndini hangu ndakauraya mwana wavo ngezvaisanganikwa nazvo mumakwanzi edu isusu arume haikona akadzi zvakaoneka ubvemwe tiri kuti tazobva minesi pachiverengwa kuti hazi mukwasha akapedza kubvisa mari yebanga kunana tezvara musi wekutanga wekuti handina kuuya hangu pakaitaurwa nyaya iyoyo mubvunzo ndewekuti banga iri rakabvunza navava ngerekunge mukwasha ataura kuti ndindakauraya chi mwana wenyu pashani mazita etinoita banga rinochadzwa munhu wabvuma nyaya yake saka ndoda kutobvunza zvandakanoti zvakaitirwa mudare maminitsi airengwa ngedare handizivi kuti wakamanikidzwa here mukwasha kubvisa banga rekubvuma kunana tezvara $200 kuti ndindakauraya mwana wenyu then adaro takauya tichiuya achiti mari hapana tichiuya achiti mari hapana tikasvika pakuti aisuti akoenda kumba kwedu tozozwa paanenge zvaitira then takauya panapa ngekufonera ngeadare kuti mukwasha wati ndarongedzera kurongedzera chii handichazivi kuti kwakurongedzera chii nokuti nyaya yakasarira pakuti nyaya yekuti aizwa mukwasha wabvuma shuwa banga wabvisa tatambira isu tinochizwawo kuti mwana wedu chii chaakagumbuka ndicho iwe uchizwawo isu techizwawo ndo nyaya payanga yakasarira ndo nyaya tatafambira nhasi saka zviri kundishamisa ngezvekuti nyaya yakabvisirwa banga yachoyo ndiyo toziye handizvizivi haubatsiriki wendawo muntaraunda pamwe nemukadzi hatidi ndimudzoka nyaya iyoyi tikasekuipedza nhasi haidzoke futi pano iwewe unenge wakuzototsvaga kuenda nenyaya yako because ndaigarira pano tese taigarira pana ende munhu uruda kubatsirwa munomuka ndiwe iwo ende uramba umwa mushonga iwo because urufunga kuti wakangwara iwo uruda kutendera nyaya yawakaita kuti mukadzi wako asvike kufa nyaya dzimwe dzabuda nana sekurapa iwo waidanana nambuya mutibini muchiita zvemishonga vachiswera vachipanana zvawaita akasvikira kufa uchipedzisa kuti ndo nyaya yacho ana tezvara akakudaidza mukataura nyaya yacho mukawirirana mukasvika pabanga ukabhadhara nyaya yavari kutaura ndekuti nhasi tatinoda kuti tichifamba tiri pamwe chete kuitira kuti vana sekuru nevemukwasha muchinodzwa kuti chakanyanyogumburisa mwana wavo ava anova ari mukadzi wako iyoyo chii inini handina kuitangira kuenda ipapo zvamaamaurira ndichitaura kuti munoda kunonzwa chii ndimi vanhu vacho imi munodire kuti munhu ari pagomo akutaurire zvirumba mwenyu zvemwakatosvitsana nekumabanga problemu yamakuda kuziva ndiwo uri kuida iwewe anza iwewe iwe ndo urudo kuziva kuti chii chikunese takadatoda kuti kuenda ngemba wakaziuyamwe ndokonoda kutangira ikoko iwe unoda kuuya uchizotitaurira kuti nyaya ndakazotaurirwa nemuprofita uyawe
yoza kuita mwana wako kuti mwana wako wakatopisa ebhaya wakapisa ebhaya yake kana kuti yako wakapisa yangu hamudiba saka usakudaidza munhango dzako uchakuti iwe uchibvaparapa enda kuprofite usataurira mwana wako bozi ndiye wakapisa ebhaya uchapisa iwo iwe unoenda wegaiwa wokwana muprofita ndandakarambiwa mwana ndadii ndadzo chii chakabhumurisa mukadzi wako wobva wataura kuti ndechakati iwowoyo uchitibatsira kuti utaura kuno kuti takazbozi nyaya iyika makada kuiita mega mukaitadza saka nyaya unogona kuya naye muprofita wako iwo ndaitomuda muno tobvatibozi yakudara nyaya iyi besides iwewega uruda kuti uende kuzwa zvinhu zvekutoti mukadzi wako aramba achiuya handizvo saka zvinei nekudari kudariwo bhozi dari racho ndororotita mabenzi kaberimwe dari bhozi iwewo zvinhu zvokuda kubatsirwa nedare hatibatsiri zvinhu zvine nzira yavo kudaba iwo tine maitire etinoita zvinhu zvacho tichitarisa kuti nyaya kuti hazvisina nidi kuswera kudaidza bhozi toda kuona kuti munhu ari kutsvakiyani ndiwe iwo waiusinozwa waiuda kuzwa naana sekuru anhu wendakafamba mukadzi wangu akatsamiswa nezvakati saka ndandirudawo kuti ana sekuru tinzwewo muzvinzwiro zvandakazozva iwo rurambirei nazvo iwo ndozvambokuti asi zvakawandisa hapana chakawandisa ndo zvandai kukanogara hako iwo tondosiya tongosiyana nazvo iwo boziwo maitiro rudaro uruda kuti tiite zvona isiti zvoudazvoti chitita uruda kuti tidii uruda kutora anatezvara wakatora mwana wavo ukarwarisa ukazvauraya ukatadza kuvabatsira ukatirukanirukani mukanzwira wavo kudzokerera wakupisisa nemba wakuenda maprofita vakutaura kuti mukadzi wako wakatsawa iwe hauchaenda kutaura mukadzi wako kana kuzwa nemuprofita kuti woita sebhozi zvimwe zvinhu unogona kuti zvisorovha wega uchipedza iyo zvowadaidza ana sekuru kudaidza kana iyo zvowadaidza nehwani kudari kwacho hausi kuda kuti ubatsirike futi uruda kupeisira wakupi uchateerana nemukadzi wako manje iyo zvakukupa mukana wokuti ugadzirise zvinhu izvi next thing is going to take you ende vaavese manje iye waasini haiko unongori nanosvika akatamba neunopesera wadzoka wakafarikuka 2014 10 years 2018 okay, still angosini atone more than 5 years experience iwo ukasvika kumuzi unosvika ndo anotangirana ndiwo akutotanga neuri kuno wakuzotiwa iko iwo ugadzirisa zvinhu chiri kuno vana baba varipo dare tiripo vanamai varipo unoda kutonga uchizvitora wotodaira zvese wokumbirana tosvika pakutanga siku rako wotaura zvawada banga iprocess yekuripa uruzwa ndokudari ogara pasi wane dzungu ogara pasi gara pasi right ana baba umbayo dai nyama yenyu yekugocha munhu akatarisa dare rese une nyaya yake ikamubata naye mwaichenjerei une hosha uyu ende hosha yake akaibvuma zvake zvokuti agamba achigara pachidaisida tisosaisaizvototeerera jumwe rekutanga mhosva yako ukwasha chiri kuita kuti iwewe uende kuti ana tezvara uyai waakuda kuti ana tezvara
akuchenure musha wako wenyaya dzako dzawakatobvuma kuti wakauraya mwana wako vari right kuti iwo une nyaya yekuti mwana wako wakakura. Inyaya yekuti the way it happened it's tricky, haisiri direct kuchirungu. Waitoda kuzotonga uchitarisana nana culpable homicide ikoko, but aggravating and extenuating circumstances ari kulinda kesi yacho haazogoni kuburisa paine criminal case. Asi iwewe une nyaya nana Tezvara yekufa kwemwana wavo, yezvawakaita uchiita magunaguna pachishandisirwa namishonga zvichiitika zvakawanda. Inyaya dzimwe dzichada kuti vanasekuru vacho vazokubatsira, havagoni kubatsira paiwo usina kuharipira.